tichiita nguva yese kuti tinoenda kunonamata. Tine hama dzedu dzinonamata dziri ikoko dzatei tichinoona, kana tadziona idzo dzinozoshanyawo futi tichiuya kuno. Tichienda kunovasimbisa, kana iva simba vanouya vachizonamata kuno. Zvinobatsirawo nyika yedu kuti pavanouyawo religious tourism inenge ichisumukira kureva kuti pavanoteerawo isisu vanenge vachisiyawo mari muno mumahotera nekupi vachitsvaga isisu sekufamba kwataita tiri vatungamiri vekumasoro. Saka kana tiri ikoko tei titori vatungamiri vavo, it's obvious kuti kana tavashanyira tikavasimbisa ivo vanozouya kuno. But kune zviri kutifadza pakufamba kwatiri kuita. Tiri kuona gore negore ukama hweZimbabwe nenyika dzakakomberedza kurana Tanzania uri kuenda uchisimba. Saka toda kutenda vaMunangagwa nenyaya yekusimbisa ukama hwenyika dzedu. Kana tiri uku tichitoita setiri kumba kwedu, tichitochengetedzwa tichifarirwa zvakanyanya. Saka ukama ihwo hwakatikoshera. Chitendero chedu chiri kupinda zvishoma nezvishoma ikoko, hachina kunyanyowanda zvawo. Following yatina ikoko iri kuma-80 90 ikoko. Zvizvarwa zveikoko zviri kutotendeuka zvichiuya kuzonamata kumasoro, uye tine vamwe vakabva muno muZimbabwe vari kushandawo ikoko, vari kutambira zvakanyanya.